chambe ndinovaziya vese vaparara kwenini semutara ndenge ndatora vabara nditi zvekutamba inde zvakapera kare kozvinochitererera ndinoridza gitare ilevhoro chinga ndonakidza samare ndaita kuti kwese uko mafadzi mufare ndapinda mutanzi ndichimhanya kunge vhima ndichivhilivhisa kune vaimbondipima mudziyo wengoma zvino ndazouchera nongosiya matsaga mazodzi achishima chishomanya mangoma kuita semota mutara ngaticha ndikubidzane nevane zvikochikara ende ndinovaziya kani vese vaparara kwanini semutara ndenge ndatorova bhara kumanya mangoma kuita semota mutara ngaticha ndikubidzane nevane zvikochikara ende ndinovaziya vese vaparara kwanini semutara ndenge ndatorova bhara zvoita sendagara kane mudzimu wengoma ndemoto ndichibviridza ungato ndichidhoma pandani vaudzi vakona vazoziva ngoma kuti patinotangira ndipo pavanogoma ndavadya nesaruti kunge kambichimangwa ende zviri kuvaradza unge varomwa nemako havana kana kopiri rekutenga moko panoplanira inini kunditeera misungo ndomanya mangoma kuita semota mutara ngaticha ndikubidzane nevane zvikochikara ende ndinovaziya kani vese vaparara kwanini semutara ndenge ndatorova bhara kumanya mangoma kuita semota mutara ngaticha ndikubidzane nevane zvikochikara ende ndinovaziya vese vaparara kwanini semutara ndenge ndatorova bhara unza kana plot nauti pandiri hoti mangoma ndichimhanya ndizofamba chotitoti ndapinda nyara riri zina mboti kotikoti pese pandagara riti mundobuda nerizauti ndarova chingoma kahona kasapoti mafanzi aisa like kunge vari pamavhoti pamuromo bevanhu ndiri padibeti ndodonisa mangoma kuita kunge mabuleti Television team, your good master, Jamaica, TX, Chiba, Minemlina T.